Iwa musha we makomedi Uchinge wasu wa kusmaila Pano pane fuu pageji Yekuti ungo gara ushifairwa Zino kupase Damoka. Ah, moms in the nature go and don't go tender Ramonom shop and don't go on my butter chinomasia, my butter chinomasia, Saka. Ah, so I didn't eat under the gambo yards of the moms, Murudania to Taka, Chichas of Bangadona, but it's a track or some track. Ah, Sako, Mamma, the Gantishida rice. Ne 2 liters you're cooking with. Ne 2 kgs out. Shinomari and Dina is Kukane. That was a fungo and Dr. Rama 1 kg to 1 kg rice. Ne 1 kg is out. Hazvisiku kwana futi. Saka izvinozvi ndakutongotora hangu sipo yekugezesei. Ndochitora maputika yekuti ndikasvika kumba vana vanotambira. Zvinozoda here kuti usvike uri maoko iwooneka vana uchiti uri kuenda kumashops. Ya, ipapo muta chikwadi moms but nezera renyi iri nezvamurizvo. Ndanzwa tsitsa, hazvisikunyatsobuda because my fan hange muri munhu anenge wanawo zvinhu zvestandard zviripo. Kumarino sarudza kuti yosvika pamunhu akaita seiko. Vanhu vadhafano kona kutoshaya mari yevanhu vakaita semimi mugwei 1. Mari inoenda pamunhu wainoda mwanangu. Ndoupenyu hwachoka. Ya, pakaipa bhati munenge maita zvenyu lucky kakusangana neni so because inini zvimupano ichidika nemari dzake saka ndinorwadziwa ndakapinda mushopu ndakaona vakadzi vakanaka especially ngemini so muchitambura muchitadza kunyatsotenga mani dzenyamukunda. Haa, zvindifadzi. Saka, ndandafunga ndowanango kubatsira zvangu. Zvako uma mwanangu. Saka iwe unongobatsira vanhu vausingazivi. Unobatsira vanhu vese vese. Haa, moms ingori nyeyoti ndiri munhu ane mwoyo wakanaka plus ndinonyanyokoshesa vanhu kadzi pano pasi because haa, zvokundirwadza zvamurutaura mai handikwanisi kusiyai makadai so because munomu everydayka ndinotopinda ndichitendera ndichinyatsotarisa kuti vakadzi vari kushaya zvavari kuda vari kutambura vari kuita sei ndovaya vanobuditsira mari ndichiita sei ndichibatsira saka haa maita laki kusanganiya uri kutiko nhaye mwanangu uri kundodzwa kuti unotogeza wauya kumba kwenyu kungotenderera mushopu munomu uchitsvaga vakadzi kuti uvatengere zvinhu. Yes, haizvozvo chaizvo chaizvo ndobasa rangu iroro moms haina ndirwadzi nokuritsa mari pavakadzi vavo vakanaka kunge nini ndinokuritsa aiwa une mwoyo wakanaka mwanangu saka uri kuti ndotora tora zvese zvamuda moms shopu ino ndenyu tora zvese zvamafunda inga une mwoyo wakanaka nhaimwe aiwa ndandichatoreirika inga une mwoyo wakanaka nhaye mwanangu vanhu vakaita sewe vashoma unomboziva mwanangu ende mwari akukomborere zvokwadi unoziva muchitendeiko ndotora zvangu kamabhisiketi andandichazeza kutorera vanaye ndotora tora ini aino kirima yandiari raiti yaya asi pfumba uku hakuna baba vanu zvaita seiko nhaye mwanangu ndangoziva kuti makaroro zvakaomaka ndotora mabhandeji vakadzi ndotora futika iya ndovatinotonyanya kushisa totomaisa panumber 1 aira kurema maskara sei mwanangu taskara mama maskara taskara une matikani 5 kg here izi eh mama tina andipanchiroka 1 mangani 1 correct nai mwanangu ko chingondipanchiroka 20 liters yekuki mweri yanzi unozopiwa kana mabhadhara correct mama saka zvaita mari ipo izvi correct zvinhu zvedu zvese zvaita 200 US 200 US ah ko chine mukomasa isiko kwana ah iri kukwana zvayo but eish ndinombotsva kubalansa miti dzacho saka todi topancha edu orait panchayo orait ayo mwari akukomborere uko
Moms in the Funga Mabatirka and other things, Aita is in the Daki and the Song. Ah, wait about some Fungi Manang. Pasha Visqua, Juette, which Okadi, Maraku Comparer Manang. I'm she 10 days, Moms. Savannah and Rukuti, Munokansa, and this year, and numbers in your phone, Mukatos and Botara some other time. Oh, numbers are the chief foot. Indeed, the Kakupa numbers and Gusugo Budere Manang. In Indemona, Nemurumek. Anozoona message yakanzai kubva kwauri anozozvinzwisisa unovazivaive kuti vanhu vechirumedzi nombeita kunge dzisina kunyatsoti kwesere ndinorohwa ndikabva mfunge mwanangu but ndandongoti semunhu akubatsira ika hapana chakashata kuti tingo interact next time makaita problem ka munokwanisa kungondibata futi nichita sei nichikubatsirai saka ndandiri kuti makandipa nhamba tozotaura zvino aiwa ndiri kuzvinzwisisa mwanangu asaiwa ka pawarwisa ndiwo pakuru mamwe matambudziko achazoteera chiregerwo uchizvi sira zvamwari ungazopedza yese ndiwo ungazvigone here nai mwanangu ipapa pawaita ndiwo pakuru mwari akukomborere mwanangu aiwa ndoramba ndichitenda mufunge wandigonera but manje mumusisa munokwanisa henyuka kungondidzosera hangu zvinhu zvangu zvandandatenga because mungoratidza kuti hamubatsirike ini ndakubatsirai kukutengerai zvinhu mondinyima nhamba shuwa shuwa iwe mwanewe usade kundijairira iko uri kundiudza kuti uda kudzosera zvinhu izvi ndekuti ndakunyima nhamba dzangu saka wangachitengera zvinhu izvi kuti ndigozokupa nhamba ndozva wangachizvitengera ere mamuzi aiwa handidzosere hangu zvinhu zvangu mamuzi hazvibudira munoninyimirei nhamba iwe manje wanyangiraiona izvi ndizvi ndozvausiri kumbodzosera uri kuzvinzwa zvinhu izvi ndodzausi kumbodzosera kuti obuda kwazvaita zvekutoreva kuti zvaakutoenda kuma kwangu uma hazvisi kudzosera ko bebi mukanyi chii chanyanya kutorera nguva yakareba yese ndaifunga kuti urungopinda ungotenga 3 items ana kutuma dzedzeka wobva utongodzoka pamota zvazoitika mukanyi handiti manga mandipa mari shoma shoma iyaya mwari abva apindira ndabva ndaona mukoma ava mushopo vakanditi madha ini ndinoita basa rekutengera vakadzi vanotambura semi hanzi vakanaka semi ndikataiwa hazvina kuipa ndo vazotitengera zvinhu zvakadai so zvese kuzara kwadai ndiwo mukoma vatenga vane mwa vakanaka zvekuti saka unoti mukoma ava ndo vatenga grocery rese iri ehe ati ndo basa rake rekungotengera vakadzi vakaita sei nhanzi mukangopinda mushopo uri mukadzi ndokutengera ndozvaatiitai aiwa mukoma maita basa mukomborerwe namwari mukoma muchitendei mudhara aikazve kuzva munenge matobatikana naye mukoma musatye zvenyu mukoma handisakukurovaika kuti ndabatikana nezvaitika apa aiwa kwete ndozvinzwisisa kuvanhu vanonamata semi munoziva kana bhaibheri chai chairo ka rakanatsotsanangura rikati munhu kana uchikohwa munda wako ka zvimwe zvinosara zvezve hautsvaire unotomirira shiriwo kuti dzizodye ndo zvimwe chete zvamaita ipapo apa izvi zvasara izvika izvi masiriwo shiri dzakafana nesuwo kuti tidyewo mukoma orit iri orit rega tiende zvedu ukomborerwe mwanangu baba imukoma Ebo. Subscribe to our YouTube channel to see more videos. Subscribe. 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 Kuseka kwataita vatombobvunza dziribo. ANP inotishutira mafilimu. NP Films kufadza vanhu mutemo. NP